Tirei gatinzwe. No piro chifu. Mamu. Ngana uzona neno msha. Mamu kumusha? Ngana vandu kunonosira na me fertilizer. Oh. Ndego kumusha pakatopenga zvako. Ye in ye out kumusha. Ye in ye out kumusha February. Weka. Yato kumusha dini. Amani chakaipa kwenda kunosia fertilizer. Pani chakaipa kwenda kunosia fertilizer. Nenda kunosia fertilizer fikire sere na ile dwe. Kundi chimba nango ono vamwe. Monday kusia fertilizer. Tuesday kusia fertilizer. Wednesday kusia fertilizer. Nansi Friday kupinda mbao. Kuba kunosia fertilizer kumusha. Imikani. Satistire na mzopano pamusha. Ngoki ndao ndisikere pana baba walo ndisikere jide. Na nchikuda tumusere pana baba musikuza ati February lini. Kamuza ati February. Mwezi ndio February uno. But you super ndongo ndongo kuti maruva aya akabva kopi. Aiwa mundibvunze maruva kai ndiri kubvunza fertilizer day yenyu yekuti vhiki rese amupo munoenda kumusha. Unenge uchinyatsotiza inyasondudza chaunenge uchitiza pano pamusha chii. February weka 12 achingoti 12 February amupo pano. Ningatize pano. Ndinotiza pano baba. Saka mukuedza kuita sei? Taura iwo kuti maruva akabvepi. Ndinomuziya. Angarambe ndichingenda zvokufungidzira. Wakati wanani? Amusikuziya kuti ndakuita business remaruva. Ndakamapiwa. Wakatanga business remaruva nani? Unoita business remaruva? Na baba Dexter. Epa next. Okay. Saka ndo wakati aende nawo kumba. Yeah? Vakandipa. Unomboza zvinorwadza zvaunoita. Aiwa ndoita kuziya. Aiwa ndatinobvozera kuti zvinorwadza zvaunoita zvinondirwadza ini. Zvinondirwadza zvaunoita. Aiwa 14 February unenge usipo panapa. So ndinonga ndinandidi kuitirwawo zvinoitirwa mumwakadzi. Izvi zvimaitexta ukatengerwa zvinhu zvevalentines ndinanda chandakawana. Unenge usipo pano every year in year out. Paunyarani kutora newe. Pane pasina mari. Pane pasina mari saka ndozvandoendera kumusha izvo. Manje maruva ndakamapiwa nababa Dexter. Aiwa sado ndiita zvinhu ndondopowa. Maipo pana maruva okuita sei? Takuita zvekupowana here pana. Kokudza chokwadi kuti maruva ndakamapiwa nababa Dexter. Haipo. Saka ukapedza waina watoendewo. Kunoite? Obvious. Mutitsi obvious kuenda kunoite? Vane kumene? Kunogara ikoko? Kunogara kwababa Dexter ndogara kwababa Dexter. Paunoshandira maruva yawa? Aiwa tagara titori nebusiness remaruva. Zvanti business redu remaruva ratakatanga. Ibusiness redu remaruva nani ndonyatsomatarisa here ndindakamagadzira nababa Dexter. Maruva. Itai. Shaona kunoita tsvimbo nedohwe. Saka nyumu makanditengerei for Valentines. Ngadandati mumusha. Saka ndozvaunotizira pamba izvo zvaunyari tiza Valentines. Vaunyari.